ndi my juju. Oh no. Iwe saka kama usikuzia starangu yero. Ndinenzu. Usikuzia starangu. My juju skwedere uku. Skwedere uku. Mutzaza corona musikundizia. Maingo ninzi waka. Ndini wacho. Ndini wacho nenzi wacho. Baba juju. Nandishikwanisa kutaura pamusoro pezvizvozvi. Mukuti izvi muchibvira izvere mai juju. Imi enda kusageza kwako, enda kunogeza ndosaka takamutora. Utseke. Kana uchiona munhu akanyarara kukasinga munhu ibenziwe, kana munhu asingakutaudza achikunyararira, okupa respect yekuti womunyararire semunhu akaenda kuchikora akadzidza. Wona senge ibenziwe. Ungarwira murume panapa parodhi, wakakwana here iwewe, mazipundu semhandara yejesi bvauko. Namungasinga une chii papapa kuonja tomabhonzo makumbo semakasirodze mupunga. Ungandiite sezvauri ipapapa, kapenzi kemunhu ukwana wazvinzwa. Andimbokura kana ndikarova munhu akaita sewewe ndinovhuna kupwasira kuroko mhanuko. Maromo semakamba ngafuva maziromo putsek. Kana wandiona futi unditize ndondipfira wazvinzwa iwe ndokudzokera wazvinzwa wanzwa. Hauna kana kutombokwana iwewe. Zvikunwe sezvipindika zvemariva kuroko. Tiri mutauni, tiri masilekweni. Waona murume munhu obva wanyangwa naye, munhu wokunyarira obva ngasina akapusa. Kana ndiri mukadzi ndakatonyarira nditi kana ndiri kuda kurespekta iwewe kuti ndikupeni ona, but kana uchindiita sezvitsvaka ndokuita sei? Kuroko mhanuko. Handizvokunyangadziwa. Ndombozvida rezvokuita sokuti handina handuna.